Kugara na mambo mtekeza ne? Ya mambo makadi mambo. Tinofara zvikuru makadionzi. Tinofara nekukugamuchira pakerekeza pupu. Okay. Munoda kunzwawo mashoko enyu pakuuya kwamaita paungano yekereke. Nyabudari zvakabatana neEaster. Vana vamapesa nzvimbo yakasiyana-siyana. Amen. Zvapupu zvaJesu. Urongwa hwaMwari kuona kwangu. Amen. Handiti ka haisi kereke yemunhu, ikereke yevanhu. Amen. Iri kutibatira mabasa akakomba kwazvo kudzoreredza vana. Izvi zvinogona zviripo mazuva ano kuti vana vechidiki vakomana nevasikana vazhinji vacho vari kujeri, vari kunze kwejeri vakadhakwa nezvinodhaka. Saka nyika yacho inovakwa nevene vacho vapi. Tinotenda. Chief, tinoona muchiuya pamisangano mizhinji. Ndati ndikuziise tine rimwe vhidhiyo renyu ratakaposta muchitaura paungano. Pane mumwe munhu akakomenda achiti this chief is one of the most learned chiefs in Zimbabwe. Ikomendi yakataurwa nemumwe amene ananguzivai. Saka munonzwa sei muchiiswawo pamamwe machief anonzi patikaverenga machief akadzidza muZimbabwe muchiverengawo ipapo? Handingapokane hazvirevi kuti kugona kuenda kuchikoro zvimwe zvipo. Handiti ka? Amen. Kune vamwe vakadzidza vasina ruzivo, koita vamwe vasina kudzidza vane ruzivo. Amen. Saka education is not the answer. Jesus. Wisdom is natural. Wisdom is natural. You don't go to school to be wise. Handiti mwana anzi kuti moto unopisa atikambaira. Saka ungwaru hwangu kana kupisa kwangu chipo chaMwari. Chipo chaMwari. Handingati uchenje. Tinotenda baba. Takanangana panhau dzezvedzidzo. Tichitarisawo netheme inofambwa kuchechi kwedu kumayouth anokurudzirwa kudzidza. Sachief mutekedza vanova vakadzidzawo. Meseji yenyu kuchechi uye nekunyika pamusoro pedzidzo. Nekuti zvamuri ndakandiri at one time. Ndizvozvo. Ndakabva kuuyithi kwacho. Amen. Isisi taitamba mitambo yakasiyana-siyana. Taidanana, taifundisana, tichibatsirana. Kwakusina zvinonimuone vana diki zvinodhaka izvi. Amakore ano ekuti mwana ari mugrade 1 grade 2 anoziva kuti mari inotenga. Tasingabati mari tiri vana adiki. Handiti waitonzi waiwana kupi mari iyo nomubereki. Handiti saka nekuchine kuri kunonzi human rights, children's rights, chichichi vana vedu vakungokura vakangozungaira so. Because mwana mudiki ane nidhi yemari yekudii akutengerwa zvese navabereki kweyani idii. But anoti ngaiti pocket money panga ari pachikoro paboarding anzi ngaiti pocket money. Saka vakuzoona mukana wekutenga zvinodhaka odhakwa dzidzo yosara shure. Handinoona manje ndo shuwiro yangu yekuti vadiki ava dai vakatsikawo matsika atakatsika isisu kukudza vabereki, kuteerera vafundisi, vachiita zvakanaka, vachidyira zvakanaka, vachitaura zvakanaka, vangatadze nechikoro. Saka mazuva anaya the very reckless speeches and they eat recklessly dead food. Nyonya kuti vakadhakiwa havazivi kuti ndikudya tsvina handiri kutaura zvakaipa. Saka vakataura zvakanaka vachizvibata vachidya zvakanaka vanogona kurarama vakataura zvakanaka. Tinotenda chief nedzidziso dzose dzamunotipa. Muva nenguva yakanaka mama. Yakanaka muzukuru. Tinotenda. Zvakanaka. Amen.